Wakamwa mushonga zvino wachimina pamambo. Mushonga uri kunzi Ah, mushonga ndaida kumwa changamire. Usaruka zvo zvafana nedemo ka. Hana wangu ini ndainzi ndaida kutenda. Ndati mushonga uri kunzi futi here? Ko pawaida kunwa ukazorega. Waregerei kumwa? Ah, ndinozokunda hangu kumwa asi kwaiva kuri kushungurudzwa Demo ukabata uchida kutema vanhu ubva wazoregera. Ah, ndino. Naye sabhuku mugara naye sei mwana wa? Mwana pakugara muvillage mwana yakundinetsa netsa panyaya yemugaro zvinova zvakazouya makorokota yamakatuma kuya uku Mavhidhigwa. mavhidhigwa ekuti kuti vaikogadzirisa pamugaro hauna kuda kuzogadzirisika akuda kumwa mushonga Nhasi ini ndikaenda kana kuti kumombe kana kupi mudzimai anenge anenge achisakasa zvikaita apa apa iye ari uko anenge achitukana. Nhasi mukomana wangu ari kukaravheta sa 26 akatora banga kusvika pamukomana wangu kudai anzi anosvika kuita sei zvikanzi ah, iwe ukomukira sei uchitsika kumbeu dzangu zvikanzi ayo iwe hautaure nini enda unotaura nasabhuku aridzi undaruka unokumba uko ini handina munda zvikanzi ndasingadi kubaya nebanga baiwewe ndada kubaya mai wako Oh. Mukomana apedza aenda, uyo aenda kwaenda kwaenda kumba kwake adzokera. Kumanheru aya akabata demo. Adzimai angu arikuswa Demo ngotaura kuti hatisi kugara zvakanaka. Handisi kugara naye zvakanaka mwana uyu. Nyaya ikaenda kumapurisa nedemo rake nebanga. Ikazoenda kwamejasi vakatongana uko. Akatsanangura mukadzi wangu kuti vakauraya baba wake nana baba mudiki wake wangani wairi uno chiru chikazara cho ndimi muroyi mukadzi baba wangu kuti mwane kunditorera munda uyu zvazi ko inini ndinolendi here ini inamunda ino anopedzerana nwaridzi murasa bhuku ah ndonyaya mwana handigoni kugara naye zvakanaka ende handina kumumaka hameno kwaindogarawo kunyombo kwanyanya munda kukunyamazizo munhu anomunda iwoyo watakapa munda iwoyo ndasekuru akanonzi kadungure vanova madzimai wari apa ndiwatakamaka imomo ndiwa ndino mutero nawo uyo hana mutero naye akaenda kuzvigadzika wega ipapo handizi kuti akaiswa sei handizvizivi changa ndosaka pakazuya mavhidhiyo akauyawo kuti hana chandinotaura mavhidhiyo ndianotsanangura maitire ake Zvadaro kumakoti ikoko vakaitonga vakati ya iwewe rega kushungurudza gogo imewo gogo chirega kushungurudza upi mwana uyu idzi nyaya idzi ndodzokwa mambo hatibati nyaya ba iyi zvinogarisa kwamambo ingati uri kutaura wega kuti nyaya itori kwamambo kukazenge ubatire demo uchizoti nyaya iri kwamambo kare zvoti ndoda togadzira mari nekutopa mudzimai wangu auye kuzokwira dare rino kuti ataure marwere akaita chiro chichizara icho chourovi Oya nani? Tete wangu na gogo. Nena tete na gogo. Tanga kuna nani? Tanga na tete. Tete. Tete wemunhu. Hanzi muzukuru nyanga ada kudhudhumura bhodhoro ka. Eh, shuwa mushonga ida kumwa. Ini mungati mutengera koko raakasiya ake bhodhoro momupa koko makadai makatanga chigubhu chemvura chisina mushonga. Zvaangafunga zvisiri. Angafunga zvisiri izvo. Panyonga bvati musana tuma vanhu kuda ndomwira pamberi pauri yonzoti vanhu abva kwamambo aye haiwa. Ndoda kuti ndinyatsomwa mushonga ndizvo? Changamire pamusoro. Kushungurudzwa changamire ndatoona nguva ndichishungurudzwa nomurume uyu nomukadzi wake. Vakambondisungisa vakandirovesa kupolisi. Nenyaya yepandiri kugara, pandiri kugara pakapirwa asekuru vangu nagogo ka. Nasabhuku vakafa kare kare. Hondo ichapera. Ava asabhuku ava nhoroondo inoti vangu vasipa vakatozoteerawo mumashure vachizouya kugara patiri kugara. Nhasi unoyu baba vangu vakafa ndiri 12 years inini. Asekuru vakanditi mwana wangu iwewe kana wafunga kuvaka gota rako semukomana kuti uvake nhasi panapa baba wako vanodomoravo apa randakavapa randakapihwa inini hazvigoni kuvaka kunonetsa kufa kunouya dausiya ndakupapo kuvaka pandakanga ndapa baba vako pakafira baba wangu ndakapirwa naasekuru vakandipa hoko vakandiroyera hoko kuti unovaka apa ndakafamba naasekuru vangu ini ndakati asekuru saka munda wedu unofamba sei ndakafamba naasekuru inini vakandiratidza mugano weminda ndaratidziwa mugano womunda asekuru pane bhikoni rerwizi riripo nechibani chinokwidza kumusoro kumusoro kwacho ikoko kune tsime rakatanga kunge rakacherwa nasekuru nagoga rakazocherwa futi nababa vangu inini panguva rakazocherwa nababa vangu inini nendakura ndakutoziva zivawo ndaitotumwa nababa kuti baba vangu vaiputa fodya mwana wangu endotora moto ndipute fodya vachichera tsime iroro nhasi unoyu baba vafa ini ndakabva ndaenda kugara kumusha kwaamai ndadzoka 2010 ndichiya kumusha kwedu ndaiva ndakugara naasekuru ndapirwa pokuvaka ndavaka asabhuku ava vaitouyawo ndichitovaka ipapo havana kana musi wakambotaura neni kuti usavaka apa nhasi unoyu ndavaka ndapedza pane 3 years apa pamusho sorry changamire kumashure ndasiya ndichitanga kuda kuvaka ipapo vakadzi wawavo vakauya ndichisamuomba yamambaira ndichiti chirimo ndiri kuvaka ganditange uisawo mambaira ndine munin'ina wangu vakanditova basa ndakatova basa tisu tikushandawo zvikuita vanhu vamwe tisayemura wobva wasvika zvakanzi iwewe zvivindi zvako zvokurima apa iwewe ndezvei baba wako akafa mazino ari matete iwewe vakaparima makore mangani ndiudze kuti vakaparima makore mangani apa apa ndokubhejerawo pagara apa ndakati ah hoo Saka shona yamukutaura imimi kuti baba vangu vakafa mazino ari matete imimi mbonyatsonditaurirewo muchembere kuti inorevei shona yenyu handaunzwisisa zvakanzi ndatokuudza ava anofunga achiroroma ndovavakavauwe kumashure kwavakadzi vavo vakanditi mai chiroroma uyo atokunanga urowe mangwana aenda kuporisa vakandirovesa noporisa ndakadzoka inini vakandisungisa futi nemi mambo pakaya makurukota enyu ndikangoerekana ndiri mumagumbeze ndichitoti ini ndimuke ndigadzirire ndodaro iri zvakanzi usabude pamba nomupurisa wasabhuku changamire vauya kunoku vatokusunga vatovamusunga o oh, ko ndakadii kunge ndakaudzwawo kana nezuro chaiye kungotiwo nhasi mautondivhumburirawo kuti mimi wasunga ndofunga pari kunzi ndaida kumwa mushonga pacho ipapo ende chuva ndaida kumwa ndakarohwa nehana Sekuti ndagara ndichingosungiswa ndisina ruzivo nenyaya dzandiri kusungirwa. Apa taenda mukoti kaviri. Kwatiri kuenda uku vari kudyiwa nenyaya. Ndavataure chokwadi. Vakasvika vakanzi imimi mazvidza sei mambo imimi kuuya kunoku kutanga kuya kunomhan'ara kuno imimi muchitaura kuti nyaya iri mumaoko mamambo. Sei asi mambo havasi kugona here kutonga nyaya dzenyu imimi? Minda mungani yamauya kunosungisira vanhu kunoku nenyaya yehu? Pagore munosungisa vanhu vangani? Vakanzarwa kusvika nhasi uno ndauyawo kumba tabva koti yechi2 takanzi vano munofanira enda kwamambo tauya kumba kudai ndasungwawo nemambo futi kake chi4 kutosungwa kwandatoita handizive kuti inini inyaya yemunda here kana kuti pandikavaka since ava vakambondiudza kuti baba vako havana kuparima makore mazhinji handichaziva kuti apa paakudiwa inini here kana kuti paakudiwa lendi yakasiiwawo nababa wangu yavakasiirwa ndonhakawo yangu handina kumwe kwandoenda ndichangamira imimi ndimi ndijekeserewo nhasi dare rineri kuti ndorarama upenyu hupi mashoko ese ari kutaurwa nomurume ari kundinyepera ari kundigadzirira mashoko inini. Ah, mushonga changamire. Munda kana unzi murume zvonzi dzimwe chenyaya mukasadzitaura isatimbodziita sei. Because ini papa ingonzi nonga pakaenda video kunga yanga iri nyaya yanza ndedoubt. Achinzi avhara chi. Road. Nonga ndopakazokonekta nyaya iyi. Yekuti iwe kutonetsa ana sabhuku nyaya yemunda nazotoiziva. Ndosaka ndakazoti achimushedzai anga aida kumwa mushonga wacho ayi unotimbonyatsomuona. Kai tikupe mumwe watinawo kapano. Hayi nyaya yekushungurudzwa changamire. Unerera ndo andiremera changamire. Murume uyo akundisvitsa pakuti ndisvike pakuda kufa kudaro. Hakusi kuda kwangu asi kuti kushungurudzwa. Sabhuku mada kuti mwana azvikudze nekuti mamugarira pahuro. Changamire. Eh? Ndiri kugadzirisa nyaya kuna doubt yeroad. Ndati kumakorokota shuga mangogadzirisa nemiganhu papi pamunda wangu naiye Amos uyu. Takasvika panzvimbo tikati naye kwadhauti tikagadzirisa road tinaye tikapedza uku ndobva taenda kumunda kwedu kwake iye neni tasvika ipapo tisaungana ipapo. Zvachinzi right ndipanapa nemakorokota ayo zvachinzi right achiromo fambe mutiratidze muganhu wacho ini ndakuda kufamba zvanzi nakapfudza ah, murachoro rega iwo vatange ndobva vanzi migogo ndimaiganhurana nachiroromo taratione muganhu ini yacho ndobva vapinda vakutara muganhu iyoyo vachifamba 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 makanga achiteera mumashure hazvina kuzoitika panguva iyoyo vari kufamba pavakutena kudzoka uyo atomhuya kubata chii mushonga makorokota ndopakati saka isusu waona sabhuku hatichagadzira muganhu upi uyu pakuita nyaya dzemishonga izvi zvadatoti zvotogadziswa namambo isu tichazodzoka tozonotara miganho ukumamita ukumamita zvatopera zvese zvaakutaura zvese izvo manyepo yagara ini ndurani arikutondinetsa muvillage kana mutero chaiya wangu habvume tazvinzwa sabhuku anondituka mwana uyu kuti mavhidhio basa vana vazoita nokuda kwechi eh. asi vazoti hanzi gogo ndovanga vatori pamberi vachiratidza pane mugano wavo kwete wakamira vakaona kuti zvaenda nemunhu kurohwa nehana changamire musungwa anorohwa nehana nekuti ukasungwa usina mhaka ka zvinonetsa mumajeruma wakazara vakasungwa vasina mhaka pandaenda navo kukota vakatsurwa ava vakadzi vavo kunzi imimi sei muchidaro imimi makutora here advantage yekuti mwana uyu inherera ndizvo zvamakushandisa advantage izvezvi izvi kutaura kwandiri kuita kunoku vakatondidzingidza vakandiudza kuti kutaura kunoku apa bhejo handisi kuda kuti ugare pacharimwa nemhuri yangu apa iwe uri muuyi ibva muno dzokera kunyika yako rinori dunhu rangu kana ndichivanyepera makomba avo ngavataura kwete kuti vapote vachindirambira chokwadi chavanenge vakandiitira hongu ndiri mwana ndinozvibvuma asi ivo ndavataurawo chokwadi chinoita kuti vakike ndane 3 years ndisingataure navo Kudhara pakauya mhondoro yakambouya kuvillage kwedu yakavatsura gudo guru peta muswe vadiki vakushe uri kuzviitirei zvauri kuita izvi kubva mhondoro yabuda iyoyo ndakaita two months dzoti ndakavati mamuka sei vaindisvipa mate pu kurefu yachienda uko ndati saka ndosvika kupi inini ndichisvipiwa ngandinyararewo kubva ipapo handisati ndataura navo vabereki vangu ndivavo vanozviziva Nyaya yako tainzwa. Rega tichaita kuti eh, munda inoziva vanoziva vanhu paground vanoita yako yemushonga ndatovuda iyoyo atete munhu ndoita ngaamboende mbudzi muzukuru kuti kana vanhu vachinge vauya dai akatodzikama hake asina kugutsikana aizoteera ah mambo yo vanhu vamatumwa uka handina kunge ndagutsikana ndozvaita sei ndozvaitika mai ukazotiwe vanhu vatumwa ndoda kutomwa mushonga wacho Zvonzi kana afa anonzi taita kuti amwe mushonga vanhu vabva kwamambo ndovaita kuti mwana amwe chii asi kuti vanhu vaifunga vanga vasina kuya nokuti vachakutakura kuya newe kunoku vaida kugadzirisa nzvimbo ubva vadzoka kupi ivo vasina kugutsikana ndochiteera a ah, mambo vanhu vakatuma ina vanhu vagutsikana hazvigone kuti mundipe vamwe futi vauya aite sei vauye. Ipapo changamire ndopanzwa kana mutongo wenyu wamandudza wambudzi uva. Ini kana pamba pangu kana hanga iyo wacho chaiyo. Aiwa. Ah, usatadzo chaona handina chaunacho. Handina shuwa. Unotsvaga. Anokupa baba wako. Eh, anokupa tete wako vanhu vanotosvika kuti muzukuru asi usazviite futi. Vakakupa wachikukonhera iwe uchaziva kuti ah kupara mhosva usina chaunacho futi unogona kupinza munhu busy. Pamusoro aipapo ndazvinzwa changamira zveshuwa akatadza. Akatadza. Asi iwo asawira wanga wanga vanonge wamunhu mukuru stereki haufaniri kuratidza picture yakadaro mwana vadiki. Ndivo baba vakaviga ndivo vakaviga baba mwana but vanoramba vari tsomutsomo naye vanozviitire wamunhu mukuru stereki havanyarike ndisawira wangu asi havanyari. Ya pandikuona usawira wacho unenge wapinda nepaii because ndikati inini sawira wangu mukadzi wangu afa ndinge achiseka nasawira wangu serei because anenge atori munyarikani. Plus mukadzi wavo haasi sabhuku ivo ngavaende pachidanho chavo ngavatonge pausabhuku kwete kuti mukadzi wavo ndiwotenga sabhuku no. I think ambuya mune makumbira kuti ndazvinzwa zvamakutaura ka makutovamba dzimwe dzokutoti sabhuku arozvidaira. Asi changamire. Ah, ndaimbokumbirawo pano yamakurukota vaunganidze vhireji rese mumbonzwawo murume wekuti ari kugara sei nevanhu ndikukumbirawo. Ndo kabineti yake yanoita musikanzwa nayo ndopavanoenda vakomana vese vari kundinetsa idzo dzimwe dziri kuuya ndopavanoenda kuputira mbanje ndopavanoenda kuita zvese vachiputa madrugs zvese pamba pouyu makundiita ndichitaura manje akundinetsa vese vanodhakwa vakomana ava ndopavanoenda kuputirwa zvinodhaka changamira nemwana uyu. Tazvinzwa ukauda vanhu vakasarukenda nanani unogona kukasira kuenda. Aiwa musadaire mama because munoramba makamutsa nyaya because yenyu yekumunda iri kuvingwa iyi yapedzwa namambo yekuti uyu ndakatoona vhidhi kuti wekuenda mafidhi Saka vari kuenda uku kuda vari vada kutanga vaenda uku uku mutengo kuti makutoenda musangano makabva kunoona uku makutosvika nepamusangano motonzwa kuti sabhuku vakugara sei noonawo batsirani. Papo changamire ndaitokumbirawo kana porisi vandasungiwa kuya vanofanira kunge vachizviona. Aiwa. Shamwari, wati dambudziko. Unopiwa vanhu kuuya kubatsira. Wakuda mambo.